Anonzi Grace ndiani? Grace ngauye. Ameashi. Grace. Wanankani ya utenda ndukhala ndikupeza pana Grace mwe. Hanzi pane nawo yeurwere walikuona sekulu pana Grace. Ndonkani yachita kuti mukhale muli chimera imwe. Ndo nawo yamaita kuti musimu sekulu wakwanise kupinda mukati memusha uno. Mukhale mukuthandizika. Kuti mukwanisike kuti mubatsirike dambudziko la Grace. Nkhani imwe ndikakhala ndikuyang'ana ilibe kuyambira pamwepa. Nawo iyi ndichitalisa haina kutangira ipapa. Pana nkhani ya Frazimeni ndipomwe ndikukhala ndikupeza mwambo yoko. Pane nawo yerufu yandiri kuona futi yakaitika kumashulo uko. Ana dzina loti Shepherd mbani. Anezita kunzi Shepherd ndiani? Mwana wangu wangu. Adeferesere. Akafa. Yang'ana utenda. Jamaa mtore. Hanzi talisaone urwere hwakauya Shepherd ndourwere hwekuita Grace kalizvino. Mukumbozviona here kuti hamusi. Hanzi kutaura kuti mumiri mangu mune zvinhu zviri kufamba ndichinzwa kubaiwa. Ndo urwere hwakauya Shepherd. Maidei mbani. Anonzi Maidei ndiani? Adeferesere. Akafa. Ndiye akatanga. Yakatanga Nkhani yana zikulu. Nawo yenyu wazukulu. Ngakhala mukupeza pamwepa ngakhala mukupeza ngati nkhani ng'ono nawe nkhani ng'ono imwe. Makagara muchiona kudai mungaiona unge nyaya idiki, haisi nyaya idiki yoyi. Yang'ana tsopanopa wana muna rakhale muna akazi palibe. Tarisai muone zviri kuitika mukati memusha kuti vana komana chaivo vachikwanisa kugara ne vakadzi hazvisi kukwanisika kuitika izvozvo. Ana dzina loti Aroni mbani. Anezita kunzi Aroni ndiani? Ndakhala ndikuyang'ana tsopanopa mkazi palibe. Ndakagara ndichikuona kudai mukadzi hauna. Ndipo nambudu kukumbuka tithangulanyi mwana akhala kula tikusvika tene pai alibe ngazi. Hanzi mimi mege kutadze kufunga wawo kuti mwana kukula kunosvika saizi iyoyo asina mukadzi here. Ate nkhani imwe ate kuna James zvinkhala zvichitika pomwe. Dambudziko irori ndiri kuona futi riri kuuya nyangwe pana James. James mbani. James ndiani? Muningina mwana. Ariko sagara kuona nda. Nkhani yana zikulu. Nawo yenyu wazukulu. Mukhale mukirepera pamwepa. Ndiri kuona muchiitadzirira baba. Imwepo thangulanyi imwepo mukuzvikonza mweka imwepo fani palibe. Sei mimi mukukwanisa kuzvigadzirisa muri mega fani asipo ipapa mukuzvifambisa sei? Thangulai. Hanzi nekuda kwei? Amene utadzisa. Dzina la kuti Aroni rimwe iri yambira papone rimwe iri. Iri zita kunzi Aroni. Yambira pamwepa. Iri zita kunzi Aroni iri rakabva kupi iri? Ndikuona rina kutangira papa zita kunzi Aroni iri. Rira baba wangu. Zita kuti Aroni. Khala pako yebo. Ngeri zita la baba wako wewe. Sipanopa nzukulu. Pali zvino zvimuzukuru. Aroni mwe adakusira nezvintu zvakipa. Aroni iyeyo akakusira zvinhu zvakaipa muzukuru. Ate fana angakhala kukwatama ankhala kula kuti Jimmy mfiti. Yoko akhala kukwatama kula kuti fani mfiti. Zvekuti paunofamba unoti fani muloyi, iye fani kwaanofamba wanoti Jimmy muloyi. Mukupanzwisisa here nayo wazukuru? Achapanza. Mukhale muthandizika. Zviri kudikana kuti mubatsirike. Nkhani yamfiti muikhale kumaramara. Dambudziko reuloyi mukati memusha rigare rapera. Mukakhala mufuna thandizika ndikhale ndikuthandizani. Makada kubatsirika ndinokubatsirai. Ndizvo ndikhale kuchita ndibani. Ndizvo zvandinoita ini. Sekuru apa ndine faitu ana. Amkhala kuthandizika.
Unothandizika mzukuru. Unobatsirika mzukuru. Chabwino mzukuru. Tsopano pano funa kuti mzukuru atenge mankhwala mbali apite mnyumba na mtsetse mutenge zvakuvala bzanu zvigwere pamwepa. Hanzi panguva ineyi ndidoti muzukuru atore bhaketi aise mushonga mubhaketi mutore hembe dzenyu dzekupfeka muye nadzo muise apa. Mufuna kuti muzvivezere mweka. Ndidoti muzvionere mega nemaziso enyu imini. Dzangu inini dzabasa. Dzinosere mbazikole zvigwere. Yese. Bhaketi racho rikuti bhaketi. Ndotora zvese. Iro paketi. Wani Tony. Wani Timbo. Aseko. Dzese ere kana kuti dzishoma. Ngoya ne. Ndakona dzishoma.
kuti zvingoita chopu kaizvo Pokapinda pa glass ukaona chi. Ukamuona kamba huyu. Urambeza ulibe. Ukamuona here kana tauna. Ukamuona kamba. Kamba itofamba. Ndimweione. Ndiye here kana tahisi. Ndiye. Chabona nzukuru nofuna kuthandiza. Atakatimuona kamba chaiye. Khani ya ufiti mwi khale ya kumalamala. Zvakanaka muzikuda kukubatsira dambudziko leulo. Asi atakamuona kusunyepa chokwadi takamuona kamba. Imba ichimbo. Ndoti kana pataikaisa magirazi sakurenga sipa. Ndani kwao. Muyang'anisise mamba. Ndoti mutalisise ani zvakanaka. Mutalise zvakanaka. Mese munyatsa kuona. Dzibelera popone napopone nofuna muyang'ane bwino. Kwete kuti mangwana muzotaura kuti aiwa paipai zvingo zvakadai. Aiwa nyatsa kutalisai zvakanaka. Kwanza zvakanaka here. Ulanda vana vangu.
Mzukuru. Mzukuru. Mzukuru ajani. Kutaka kuti tiona mzukuru. Ukunzi sei. Yani chimwe cha kupeza imwe. Chi cha buda chinayo mzukuru. Ichi. Ichi. So unofunga kari na ngazi pamwepo. Pali zvino zvionga gari nemukadzi wewe shuwa nekufunga kwako. Yangana nkhani ya ufiti kuchitika mwe mwani mwe. Talisaone zvikuitika mukati memusha. Talisa sacho. Chipeyo nzee wabereki. Ndachiona. So panova dzukuru. Pali zvino zvazukuru. Pana dzinango dzandokhala dzikupeza pamwepo dzikubwerera moyo. Pane zvimwe zvandiri kuona zvapinda mumba menyu imomo. Muzvimva kuno wena? Ndifuna ndipite nampoti ndikhale ndikuchosa dzinango ndichikhala ndikulati zvakhala zvokumaramara zvikude kumara. Ndida kuti ndipinde mukati memba imomo ndibvise zvasara kwete kuti vazonzi pane zvimwe zvasara. Mwetsene ndofuna kuti mukhale mukuyangana bwino nampoti zvimwedzira zvachokera paponi zvachokera paponi ini pano ndibafuna ndimese ndoti mutarise zvakanaka kwete muzoti mangwana kuti zvinhu zvezve zvabva pakati kana kuti zvabva pakati. Aiwa no, nyatsa kutarisai kuti zvinhu zvikubva papi. Zvikubwera kwamachita zvensene zvakhala zvikubwera dzinango zvakhala zvikubwerera. Kuuya kwamaita kudai zvimwe zvauya zvimwe zvadzokera. Sopono pale kira ndipire kukhale kunyepa zviripo zvezviziva ndaganya Kurana dzukuru. Ndipire muno. Tipeyo limwe saga. Mas bagwera rubang.
Hanzi izvi zvinhu izvi mazvionera mega nemaziso enyu. Shepard angakhale na ndima pamwepa. Ipapa pana Shepard wangagale vachirarama here ipapa so. Ng'anani pana dindi pomwe ndikukhala ndikupezera Grace pamwepa. Tarisai muone pane rimwe guwa randiri kuona ipapa pana Grace. Sinyanga imwene idakhala lida phaya Shepard imwe. Nyanga iyoyi ndo yakauraya Shepard. Kunopaya phaya pomwe Grace. Pali zvino zvauda kuuraya Grace. Aukwani zvinochemedza here. Unochema rupenyu. Ndikuchadzwa kulira zvikuru. Musacheme Asi pamariro munocheme chiko. Panopa ndikhala ndikuthandizana zvikuru kubwera kwandachita pamwepa zvinkhala zvikumalamala. pali zvino izvi nditokubatsirai vazukuru kuuya kwandaita dambudziko renyu rinopera. Itsene zvinkhala zvikumalamala pamwepa. Zvese zvinogara zvapera ipapa. Ani yautenda nkhala kumalamala. Dambudziko reurwere riri kupera ipapa. Kana Jemusa ngambokhalambo nangazi pomwe. Jemusi muchaona Jemusi achagara nemukadzi ipapa. Aroni amukhalambo nangazi pomwe. Aroni achagara nemukadzi zvekare ipapa. Pane chimwe chashora ndataura zvangu pedzai ndikuziva. Kandakoreva zvinouya musoro nendetanga ndikurota tepo. Waro wese handizondovaona sei vakorera vangokorera kuti waro wese andinga ndowaziva. Handizive baba uda kubatsirika 40 baba. Nkhala ndikuthandiza mzukuru. Ndinokubatsira mzukuru. Ate nkhani yakumenya ufaka ni yakumenya mowa imweyi kuchitika imweyi na mboti yabwino
nkhani ya ufiti kuchitika pamwepo kutodziwa kumwepo. Zvekuti kana kanwiro kaunoita doro nemaputiro aunoita foja hakusi kuti kuda kwako asi nyaya kutoloyewa kuti wewe uite munhu asina basa pavanhu. Pamwepo ndikakhala ndikuyang'ana pamwepo manda ya Aroni alibe kuviniwa pamwepo. Ipapa ndikagara ndichitarisa kudai guwa la Aroni harina kutambwa akapa. Hamuna kutamba guwa la Aroni kani. Muchikhala mukumbuka imwepo tifuna tipite isoporopa tifuna timinye manda pamwepo imwepo kuti mukhale mupita kumanda manda mukhale muyasowa. Pamakada kuti mutambe guwa sekuru wenyu Aroni. Pamakada kutamba guwa lacho makanoshaya guwa lacho makatadza kuziva kuti munotamba sei guwa lacho. Hamuna kutamba guwa la sekuru Aroni. Zvinkhala zvichitika dzikuru pamwepo. Zvinoitika izvozvo vazukuru. Pamwepo ndopakhala mudafunguka masi imwepo. Ipapo ndo vamaifana kuvhurika maziso enyu kuona kuti muri kuenda kupi. Mudoyambira kukatamwira pamwepo. Dai makatanga kufamba kubva ipapo. Panopo mwide makhala mulibe mafuta. Pari zvino dai mumusha musina kana dambudziko dai makatanga kufamba kubva pamakaona chiitiko ichocho. Si pamwepo kuthandizani ndakuthandizani. Ipapa kukubatsirai ndakubatsirai. Pana mankhwala ndofuna ndikuthandizeni mwepo kuti mukhale mukusenzekesa mankhwala amwe ndofuna tifana nkhale kubwera. Pane mushonga wandoda kuti ndikupei mukwanise kushandisa imimi. Mushonga iwoyo uchaita kuti Fani akwanise kuuya. Sikumwe kwacho pana njoka yandokhala ndikupeza kumwe kwacho nambuti njoka yakusenzeka pamwepo. Nekuti kumusha kwa Fani uku ndikuona kune nyoka iriko, nyoka yacho yoyo haisi nyoka yekutamba nayo. Kuna chose mwe. Ida kubviswa nyoka iyoyo. Iripo pano. Afani. Satenda seya kuti ibviswe nyoka apa Sekhala ndikupasirana mukhala zikuru. Ndinokupai mushonga muzukuru. Mukhala mukushoka imwepo muchikhala muchiteketezera tikura zinsene zimwe tikhale kumalamana. Mishonga yamunopisa muchidetembedzera kuti matambudziko yenyu akuteerana nemi akwanise kuperera ipapo. Pamunopedza kupisa ndokutoperawo kwazvene. Zvinkhala zokumalamana. Zvinogara zvatopera ipapo. Sopanopa unabzokulewa ulibe. Pai zvinezvi mune mamwe mashoko here kutaura kana kuti hamuna? Ndini ndinayo. mbotaura iyo. Ndini ndinayo. Nai, wabereki. Mwe mafala kule mwenzi kule ndo mafala ndikhala ndaleka kuti mukhala ndikupasira mankhwala kuti mukhala ndikutetezera ndakhala. Mashoko yakutaura yayo muzukuru ndo mashoko yawatsanangudzirwa nasekuru ndinokupai mushonga mopisa kuti ndakapesera 2021 kudai nowasikana pese machemberi andenotsvaka ndikaona mari yangu ndakwenda kumvuri pamudhindo nhau dziripo ndedzekudaiso taura tinzwe muzukuru. Ndichada kunyaya kuenda kurefu nokuti nyaya vanhu vanoseka ufaro ndada kutaura ndokumbira kubatsira ipapa tsanangudza zvodo tsanangudza. Vasikana apa ne 26 years vasikana ndapesa vadana nawo ne 21 years 4 years now apa pese mahure chete kumvuri ndakuwafoja kumvuri pamudhindo mvuri muna hure remukombona ndambodana nawo but pane nyaya yekundikachamadza ni inini zvimwe zvacho anesingatokanaka Nhuna zakwe baba dzinopere baba taura. nokuti vanhu mumwe nemumwe ane pfungwa dzake pataungana ndii Chabwino dzikuru. mangwana mahonono ane ayamudega nepfungwa dzangu Ninkhala ndikuthandiza zvinsene zvinkhala zvokumalamala. Zvakanaka muzukuru ndinokubatsira dambudziko rako richipera muzukuru. Ati manda ya Aroni amweni chakhala ndizokupasirani pomwe mankhwala yamudzakhala mukupika pamwepo muchipita kuikha kutengo mukhala mawa muchipita mukhala mukupeza tinjimweri. Zvokuti pane guwa la sekuru wenyu Aroni iri ndichakupai mushonga mushongoyo muchaitawo kubika maubika muchaenda nawo kusango munodetembedza madetembedza muchizoenda kumakuwa muchaliona guwa la Aroni kuti ndeiri. Mapanzwisisa? shuwa enda varasisa navakaipa Bona zvinango zomufuna kuleva dzikuru ini pano ndafuna kwajaira. Mune mamwe mashoko here amuda kutaura sekuru vanenge vauda kuenda? taurai ane chekutaura amashi maiprova mira maiprova omugara kuseri kwevanhu
chamunotaura kufunda seuri pana Azukuru azukulu pamwepa mulibe mafala ini panolekera ndipite munyumba imunza bwera ndikosera aseurega nditaure nini zvangu chamudori mundibatsiri ndirore mari dzangu dzedziye dzandotsvaga munozviona kana pamwepa munozviona ndinoshanda mandogara ndinayo pamwedzi handishayi kana 200 kana 100 ndafunga zvekushanda che mari dzangu dzekushanda zvau ndipanungo zvekushanda zvimabasa zvemangamanga noti pamwedzi handishayi $100 ndafunga kushanda kana 50 kana 80 kana ndabwerera njimweya kuti ndikhale ndikuchoserane pamwepa pane pamamberedu aone hanzi nawo yandafambira ndiyo iye kuti inini ndiwe ndikubvisirei ipapa pane zvandakuitirai pane pandakubirirai here kana kuti sekura muna izvozvo makazviona here paglazi kana kuti hamuna inini pamakapinda paglazi makaona chino chii inini pamakapinda paglazi makaona chino chii takaona vanhu neyu wamabhisa uyu zvimwe zvacho hazvinosinyatsooneka mushemushe kutopeza vane wepo watopeza vasakiwatadziwa makaona aniwa makaziva imimi vamwe vacho wataura mazita manje chakwino nzukuru aiwa zvakanaka muzukuru wachita kwino pamwepo imire pamwepo waita zvakanaka mirira ipapo muzukuru mazita manje tsoponopa alekera ndikwachaire pani zvino zviregai sekuru vaende vakubatsirei nemishonga sekuru ndivanoziva chete zvavanoita zviro zvakati ndenge takamuona enda zvako enda zvangu iri pano ndikafuna ndikwachaire pana mafara manangu yakhala kubwerera zvintu zvikakhala zvokubwera zvakhala zvobwera hanzi sekuru wanga wakuda kuenda asi pane mamwe mashoko auya futi pavari saka kana zvinhu zvauya ndinofana kuti ndizvitaure mary mbani anonzi mary ndiani nambodo pomwepo pano kwetewe pamba panapa ana mbale wache adafireseri pomwana zina lati Chimunda ane hama yake inozita rekunzi Chimunda ndiani Mary pano ari Mary Chimunda aiwa hama yake ndiye kupi kwamkwamana uyu akafa uyu akafa uyu azukulu wazukulu ana zina ti Bali mbani ane zita rekunzi Bali ndiani sekulu waseka tangulanyu kutawizira hapa na hapa na hapa zukulu mchitemeredo muri pafupifupi hanzi sei kubata-bata pakawanda kuenda apa neapa muchidaidzwa muri padhuze zvenyu kudai ndifuna tipite kumwe kwana zukulu ndoda kuti tiende kumba kwenyu wazukulu ndikuthandizeni nkhani yakufiriseri kuda chita Chimunda pamwe ndokubatsirai nhau yekufa kwakaita Chimunda ipapa mwamba kuna kuna zukulu mapadza zvakanaka here wazukulu akaona kuti Mary ndiye pamba shabwena zukulu zvakanaka wazukulu mufunikana nupirike mumwe kwanu mwepo nkhani mwothandizika mwamba zvikudikana kuti tiende kumba kwenyu ndikubatsirei mazvinzero wazukulu zipana nkhani kuchitika mwe nkhani yafalasimende kuchitika depende pamwepo pane nhau iri kuitika mukati memusha nhau yerufu iri kungoitika zvisina tsarukano chero nguva mukupanza zvakanaka here ndakakhala ndikuyang'ana pamwe panzukulu ndakagara ndakatarisa kudai muzukulu wana wadakhala kubala wepo watatu tsokunopo wakhala wasalira nagozi basi ndakagara ndichitarisa kudai vana wakabereka iwo muzukulu i3 but ndichitarisa kwasala 1 panguva ine
Ndizozo. Jeni mbani. Jeni ndiani? Jeni ndisisi wangu. Alikuwa. Alikupi? Akashaya. Nkhani zana dzikulu tufunika ndipite kumwe kwanu ndikhale ndikuthandize pali bantu azinji. Nyaya dzenyu azukulu dzikuda kuti ndikwanise kuenda kumba kwenyu ndikubatsirei pasina limwe zhinji revanhu. Ngatipa kuti mazvinza zvakanaka ere vazukulu? nkhani yakulodziwa ikuchitika pamwepo. Pane nhau yekuloyiwa iri kuitika pamuri imimi. Sipana nkhani ya furasimendo yandikhala ndikupeza yachitika kumambuyo. Nekuti pane nhau yerufu yandiri kuona yakaitika kumashure. Bvinsene tikakhala tafika pomwe pako nzukulu tikakhala tikuthandiza bvinsene sipana bvinango zvakuipa nambodi bvako iwe sizvikukhala zvikurodza iwe. Takaenda kumusha takanogara takapinda matare pane zvakaipa zviripo zvisiri zvako iwewe asi zvekutoloiwawo. Ndikufuna kuti ndikuthandize zvikhale zvekumaramara. Ndoda kukubatsira dambudziko iroro rigare rapera muzukuru. Vainza nhau yatsanangudzana sekuru. Zvakanaka muzukuru. Zvakanaka zvinhu. Ndave kuenda komana. Enda zvako ndiwe urei.